kuja mara pohoti akamboita champupuri chacho akati unoenda kukwekwe iwo paona champupuri chinosvika iwo paunosvika ka uchachiona wasvika saka ndakabva ndaenda zvichodika kuchiuno awa champupuri nyaya champupuri yazorebesa mai yo indoda kuize huro iyi ko Joshua uchiri wati uchechi kuenda imba wanayo right shamwari wanadzo iri ukambuzo andinawo andina shamwari dzako dziri kuno Mbare kuno ndokune shamwari dzangu ukambuzo wakuna kana shamwari yangu kwenda maene mizegego vanenge vachita ruchiva godo zvakafanira kuti uno munhu anouya handiti atine ndarilosha ada kulosha ana zviri bho pepetseme anodaimba pateme anoti vaugara naye anotanga kuita jealous akutangofira jealous izvoko arikupima kuti audiri fanei iye pamwanenge ari bwebudo kana kuti ari gunman kana kuti ari soja kana kuti atangotidiniwo one makore mangani rinoenda richi 47 saka wazvarwa 1970 okay 13 October alright saka wakura hausitomboita kunge wakura unoziva ndizvi chocho pakutoita kunga mudhara kupfuura iwo zveshacho munozive chocho pune makore mangani uyu aramba tonge ndemombe kwandira aramba plus une deni kauya ana gogogogonokuita musango futi chizi idyigara musango iwe igara mumba idyigara musango iwe ndakagara mumapako ekuepwedzi kuwaziya ichigara nemafishbonga mafishbonga anopinda mumafishi vachipa fishi mumvura vayo ndagara nawo mapako kuepwedzi almost 2 years ichigara mumapako iye John achigara mumba zvake cheshopi ndinofanira kutochembera manje rii ndinofanira kuti wozima ndaigara mumarafu situations asingaiti ndikagara muairport mutudzimba ndikabva muairport ndikaenda kugara mapurazi ekumazovo kushanda papurazi pano rimwe madomasi uzwe uchita zvivi zvekuti mune muchidzibhokisai madomasi apana kukana waenda mupurazi rekuri murima madomasi unochembera unokwara musano handakaramba basa nemwedzi 1 ndichadi kana zvakadaro gazvitorikidza chero iri nhamo ngatipombori titomboitamba nhamo yacho aiwa ndakati kana vatabva ipapo vatadzoka kuepwedzi vatambogara ndakazaaa kuepwedzi waibhadhara mari rendi $10 parumu komba kwako unobhadharisa mari parumu 50 une mari uche mangani 2 saka korenti yako imari renti yako iwe nenda kukanzuru nenda kukanzuru imwe mari amene 240 nenda kukanzuru kukanzuru kunoenda wire something who's kune chikwiriti chasara chiripo che250 ayo pasina chikwereti unobhadhara mari kukanzuru iri $6 card $6 pamwedzi card azviite kuzoti mvura yakadzikiswa handidzane maownership alright inozongobatanidzwa ikabatanidzwa mvura nemba inenge yakuma $30 alright $30 asi imba kana iyega inenge ichiita $5 inenge $6 alright inozi residential tax alright kune magetsi anochaja kujusa makaisirwa kujusa unojusa mari pamwedzi pamwedzi unojusa magetsi emari mutorwa mita vasara vashoma pamwedzi unoshandisa mari pamagetsi 45 haisvike kupera kumwedzi inosvika musa 20 tozoisa futi mamwe ma555 saka inenge ichiti 2020 60 pamwedzi magetsi inauipa inanyanyoipa zairi uri kusenza here mazuva magrafti hapana shama
mari icho ndoangosara kamagrafti muno hakuna mabasa hakuna kamakambani achari kuvhara pane chinhu mari hakuna makambani ari kuklosha mari kuenda kubasa vacho havasi kuwana mari kushanda murungu ari kupedzana kokuti uya kubasa anongoiti kuti uya kubasa nditi asi hasi kupapei anofoti unodye chii unobhadhara nei kumba kwaunogara simba racho ri kushanda unorowana kuti wadye chii unoya nei kubasa kwacho munyika hamuna kana zvikumbofaya ndikunyepera hapana chikufaya hapana kuzhamba nekuzhamba hapana mari hapana mabasa mari yacho hakusina kana izvi kuti utenge bhondi racho hauriwani yusa racho hakuchisina ringovhanisha munhu akaenda kubhengi akupiwa makoini $50 makoini saka tori basa famba nemakoini mo odienda nebhegi makoini chitsakuso ndakaenda uchinobhadhara uchigaya kuti school fees yacho toda kubhadhara hatina kana mari woenda unobhadhara mwana ane chikwereti kuma200 something handisi ndoenda kubhengi chinobva vakuti endai munobhadharira mari idzo dzokubhengi $20 yandoda kubhadhara handina kana mari ndoti $20 izvi zvinokupa $10 hanzi enda unobhadharira kubhengi $20 iwe usikomira pazikiu panapo nekuti ubhadhara $20 does that make sense akomana kuti kangobhadharira pachikoro ipapo vanoobaka bati pachikoro pane munhu anoita nezvemari anozoita bhenki asi ainzi mabhezari saka na isusu takuendesa tega basa rake richirireamika ndakuonere pacbz musechingani pandakabva kunomba chachirichingani mari mwezuru ndakakuona ukamira iweyo pawakaenda kubheki ndakaikombechayotokufunikira hati hamika ndapinda makumba mudumbu ikobadhara mwari wakazobva nguwei akavharirwa mubhengi murimo ndakavharwa ndirimo ndakatomuona zvichiwochi kuti hamika akamira apo usaka wakatozobhadhara saka manje mari ukuiwana semazuva ndipane imwe momziso inosenza kukanzurwa handimwe ndotongoitira zvongo zvemabasa basa izvozvi zvemumamunda mavo ndongoona kuti mari tushoma hapana mari vane vana vari kunamibhia saka vanombotumirwa tumaheusa chi saka vakambondipa kabasa kana $20 yobvaona ka $20 ipapo ubvaona ka $10 zongo vakandidza ndobhoita zokutovafoseredza kuti kokochitsvagirekana kwebasa tikoita kumba kwenyikoko vokundipaona ka $5 kana ka $10 hapana chida zvakaomashaka otombetere kufosa na basi kubasa rakaenda basa rakaenda ndoda kuti ndinyatsopedzisa ndiwane class 2 drivers yangu ye but hapana mapedzisiro acho mari hapana ko vana une vangani 5 boys nemukadzi vangani vanoenda kuchikoro 3 magrade ani grade 0 negrade 3 matwins ari grade 0 umwe ari grade 3 allright vese vakomana ukaita laki handisi sezvamamuri handi mamuri 5 boys saka uchavanyoresa ka pakadhi remba ndozvati kutoita kaprocess yacho amana mari yekumasters yandibaya iyo enda wanaokana notipawo 550 asara zvachiso kuti kumaschool fees kubuda ma300 maunifomu mabhutsu dzechidiwa bhutsu dzapera futi bhutsu dzacho dziri kuda nyowachakwari saka unongogara uchingochema pane vamwe vanhu vaindipa mari chandichifambira nyemba vanoda tumari tukautka vaindipa saka every time unongochema gogazi yakambondifainitsa neimwe mari ndo yakandirwadza panje yakafa akafa musi wa 2 February asi ukuvadzorera mari yavo mwana wacho ndasvika hangu pa270 basa ndoyasara 270 zvakaoma saka ungoramba uchingochema futi even wawana imba yacho zviri nani freedom yandiri kuda hangu ndaanayo kuti ndari pa10 but hapasara nenyaya yemari chikamari idziso chikafu kuti uraramiso pantoda mari ibva ikoko kumashure kwangu
Mwari akusiyo chifanidza. Zvakaoma. Mwari dai achiona zvikuita munyika muno tichimbowana timboitawo zvimwe paite humwe utongi ungatirangarire kuti tingaitewo mabasa ekushanda because hapana kazvinhu zvacho hapana chikufamba. Zvinogadzirika mai manje. Dai zvaita. Zvinoita. Uzi tanzwa nekuzhamba pasi pano. Chinonetsa ndichikuti nyika macho munokuudza kuti mune upfumi hauoneki. Kune madiamonds, kune gold, kune madiamonds, kune maemeralds, unofira mujeri, unodzvanywa mabhoruzi ese wabvaoma ipapo. Dzvanywa mabhoruzi ese wabvaoma kuna munhu. Unovhanishwa, unokuvhanisha into the thin air. Usina kuruwana ukasvika pariri kunzi ruwa immigration murodhi. Unofana ngorukuru. Wedu upfumi wasara ndiwo. Secherwa unoitwa kubuda. Upfumi uripo, upfumi uriko, don't worry. But Mwari arurwisa, mavha atoita. Plus Joshua Wekumabvazuva atinaye. Atinaye. Arikugadzirisa nyika iri kunaka manje. Ndiye munhu akutotaura naMwari kuti nyika inake kumana toda kutaura chokwadi. Vataurire. Vanyatso vataurira kuti Joshua akitaura naMwari semutumwa waMwari kuti nyika inake. Ende iri kutonakawo manje. Vanhu vese bhozi zedu dziri abroad, vari kuAmerica, vari kuUK, kana vazouyoka ngavazive kuti kunyika kwedu kwakakomborerwa, Mwari akauya akapindira. Asi vazive kuti kana vari ikoko kana une mabasa ari kuita ikoko akashata, chitsveta pasi kana wada kuuya kuno, nokuti kuno kuchazodiwa kuti unamate. Ukaramba unamata uchida uzoya kuno kune shamu yakamirira pamhepo. Inokuvhambura kwaita musha. Tisiri kudiwa kugeja mabasa erima yakaita kunge chisatanism kana kuti kubata ropa remunhu. Aiwa vanhu vakashata. Nefraud. Hatisuda fraud. Fraud hasikudiwa fraud kana kuda kushatsa fraud ipapo unofa kuenda kujeri cheko. Iri jeri racho ririko vakagadzirirwa riri kuuya rakanaka rakanaka zvinhu revaroi rinenge chipinda varoi nembavha idzodzo dzefraud idzi nda kuita satanism hamunozara ikoko riri kunzi zvitotaurwa vachidzi vari kumajeri vese yaka vachafanira kutobuda vobva vasvikira kumasowe ubva babhatidzwa naJoshua minamato yekuti ubva vaenda kudzimba dzavo vozi vari kutaurwa vachinzi havana mhosva dzavakapikidza vari kupikirawo kwangozara vanhu vasina mhosva kumajeri. Inamo murodhi vakazara murodhi. Inamo vanhu vari kujeri. Vari kufa kuti uchinzwa mweya uchitaura kuti hanzi munhu anoenda kujeri kuendera teaspoon unzi 5 years. Teaspoon kuendera 5 years kujeri teaspoon. Munhu anongotorwa achidzi akabai chichasina kuba. Ubvanzi 15 years. Umwe ubvanzi akarepa asina kana kutomborepa unzi 15 years. Ngovenga munhu uchita kuti utangotodza akarepa iye asina kana kutomborepa. Saka but Joshua ari kuzvigadzirisa. Gadza uri tofanira kutobuda vese mobva mapinda manje chaizo mbavha chaidzo naivo vacho chaivo varoi nemasatanist anobvuzara kujeri ikoko nevamwe vari kunze kwenyika uko. Vanofanira kuziva ikoko kuti kana uchiita mabasa erima gara wasiya uri ikoko nokuti kana wada kuzodzoka kunoka uchiziva kuti ndoda kuzodzokera mumba kwedu Zimbabwe asi kana wati inini handisina basa nekudzokera kuZimbabwe haitakwe asi kwati zvekutamba ari kuya ikoko anosvika kwese anosvika anonzi aiwa vanoshanda vari kushanda basa ravo havasi kurambidzwa kuzveri ari kushanda basa rake chero uri jaji ita basa rako usa jaji but usazoita jaji wakagara pacheya pako apa wakaisa kana nyoka anzisa bosi zvavari kuita here vari kuti kana vari jaji mukoti reri anobva ada kuenda kuti abva anyatsochikiwa manje abva ada kunyatsochikiwa kuti ndive jaji anotyisa inini obva achitora nyoka iko bva tichaine nyoka sekuti paanenge achitonga nyaya yake ipape nyoka yake inenge iri pasaidi imamuioni manje zvezvionekwa nemweya zinyoka richioneka saka ndozvikurambwa nemweya kuti you cannot be a judge yekuti anenge achitonga apa une nyoka pasaidi kana kuti uita pasta